maita yenyu madikani, nyaya yemadrugs, nyaya yekungodhakwa chete haibatsiri. Hapana wainobatsira kubvira iye wacho akadhakwa nemhuri yese nenyika yese. Ndikuya pamuri mukwasha wangu, mune bazi renyu. Ndinotenda zvikuru Mai Chisamba. Isu tabva kupila reharm reduction, treatment and rehabilitation. Saka pila ndikada kungotsanangudza mashoko matatu aya. Harm reduction tinotarisana nekuderedza matambudziko anosanganisa avo vachiri kushandisa. Treatment kurapa uko, kuzama kudi kurapa munhu aita dambudziko nokubuditsa mushonga kana kuti drug raari kushandisa mumuviri. Then rehabilitation kudzoreredza mashandiro emunhu aite sematarisirwo anofanira kuita semunhu. So ndo mabandiko ari matatu. Asi kuti ndinyatsotsanangudza kuti zvinzwisisike nevateereri ndezvekuti ndikashandisa chanza changu ichi tine 5 priority kana kuti 5 nzira dzatinokoshesa pakuti tibatsire munhu uyo akushandisa kana kuti watida kurapa. Chekutanga tinoda kuti tizive kuti semaendero atinoita kuchikoro handine primary school, tine secondary school, tine tertiary. Mashandisire zvinodhaka futi anofamba nemalevels iwawo. Sewawa. Unomutanga uchadhakwa neteaspoon wozodhakwa nepfuko yese. Saka isusu tinozokutambirawo patertiary level pokuti iwo hausisina kugona kukontrola kushandisa chinodhaka chauri kushandisa. Wakungomwa zvakapfurikidzisa, wakuita mhirizhonga nevanhu. Saka pane matarisiro atinokuita kuti tikupe level rawawe kuti iwo wane dambudziko rekushandisa zvinodhaka. Saka pachanza changu apa chikoshesa chekutanga ndinongozva chigumwe chihombe ichi ndo chine basa hombe. Chimwe chekutanga toratsa inonzi psycho education. Ibasa remunhu wese kudzidzisa nekufundisa vanhu zvavari kusangana nazvo. Ende nzira yatikoshera stereki pavanhu vese ngatizame kuvapa ruzivo rwakakodzera uye runoumbawo kuti ruzivo runoshanda. Tichibva ipapo tine ino yatinoti psycho education. Psycho education tozoenda ma-interventions akafanana na-counseling kana brief intervention yekuti hongu tazviona kuti pane dambudziko rekushandisa zvinodhaka, asi rega tichikupa rubatsiro rwepapo kuti uzive zvekuita nekulinkwa kana kuti kukuratidza kuti service unoiwana kupi. Chimwe chakatikoshera futi anonzi ma-strategies for reducing harm. Toda kuderedza hamu iya inosangana neyo kana uchinge wadhakwa. Uchabva kwaunobva kunofara, uchada kunochaira mota, zvizvo unosangana nazvo chichatingaite kuti tichengetedze upenyu hwako. Tichibva ipapo tine vamwe. Zvakatikoshera kuti tizive kuti pane inonzi caring for the carer. It's a very important program pakuti isusu tinochengeta vanoshandisa zvinodhaka. Tinosvikopa kunetsekana nepfungwa because tisi tinonetsana navo kana vatengesa zvinhu, tisi tinopinda mumhirizhonga dzavanenge vapinda. Saka tine kamwe kakurwara katinopedzera tabatirira mukuchengeta vaya vanoshandisa zvinodhaka. Then pachigumwe chekutanga tine yatinoti detoxification and treatment nerehabilitation ipapo pakuti toda kubuditsa zviya zvinodhaka. Kana washandisa zvinodhaka tine masvondo atinopa pachinodhaka chega chega kuti chibude muviri womunhu. Then uyezve tinova ivo tinogadzira zvipatara zvokuti kana uchinge wakundikana tokupinza chipatara chakati zvinosiyana nelevel raunenge uri, but ndomonona nachiremba namazvikokota kuti ubatsirike. Then tinozoenda through full process yerehabilitation paunoona futi maspecialist akasiyana nokubatsira. Tinokutendai vauchirema uko. Ndiri kuuya kuna muzvari. Vataura zvakawanda zvinobatika, asi nyaya yandasumudza zvakanyanya inorwadza ndenyaya yerehab. Kunoendeswa vanhu ivavava kuti vari kungodzoka vari vambishi, vari kungodzoka vakadaro. Tinadzo nzvimbo here muno pari zvino dziri kubatsira vanhu? Nekuti ukatsvaga unonzwa kune maprivate avanoswera kutamba pada, avanongodzoka vakadaro. Kuri kuitwei? Kwakatariswa here kuti kunobatsira? Vamwe vari kuenda masvondo maviri nokuti havana mari, mumwe ari kuenda mwedzi umwe chete anokuti haana mari, asi zviri kunzi zvine nguva yazvo yekuti munhu anofanira kunge ari murehab panguva yakadai. Zviri kutariswa here naye muzvari? Kana usiri mubvunzo wako uchida kudaidzwa nomwe unongotaura kuti painhingi? Mazvita Mai Chisamba, ini ndichataura hangu nepadiki, asi ndichazokumbira mukoma Mufakwadziya kuti vazotaurawo pakuru maererano nenyaya dzemarehab. Takatarisa nyaya yemarehab Mai Chisamba, toda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruzive kuti marehab haasi marehab anongotarisa zvokurapwa kana kuti zvokunobviswa madrugs kwemunhu musystem achitreatwa iye kana kuti achidetoxifiwa. Marehab ndemamwe anenge achitarisa nezvekupa munhu maskill, kwatei chiti kudzidzisa munhu mibato yemaoko.
Saka pane dambudziko ratiri kusangana naro chaizvo maichisamba rokuti mubereki anogona kuona kuti mwana wangu anenge akuda kupinda mune zvemadrugs kana kuti mwana wangu achangoti pindei sezvazvitaurwa namukoma Mufakwadziya kuti zvine mastage kuti achangoti pindei mune zvemadrugs. Unoona mubereki akutosumudza runhare akutofona ndoda kuti mwana wangu aende kurehab, aende kuparirinyatwa anoadhimitwa. Pauchada kuzama kutsanangura kuti aiwa mwana wenyu stage yaari haasati asvika pastage yekuti aadhimitwe atobayirwa madripi kana kuti atobayirwa majekiseni, vanogona kusanatso kuzvinzwisisa ipapo. Saka toda kunatsotsanangudza kuti pane marehab anenge achitarisa nezvekubayiwa kwemajekiseni kurapwa kwemunhu, koita marehab kuti tinenge tichibatsiridza kuti munhu ave anokwanisa kuzozvimiririra mucommunity, ave anokwanisa kuzoti aona madrugs achatiza achiti inini basa randiri kuita haridi kuti ndiite zvemadrugs, inini basa randakapiwa mucommunity haridi kuti tiite zvemadrugs. Tine mavocational training skills ari kuitiswa iwo neMinistry of Youth. Vabereki tine chivakurudzira kuti endesai vana ikoko vanopiwa chii maskill ikoko, itori pati yerehabilitation inenge ichiitika imo mucommunity. Tiri kutaura kuti tiri zvinhu zvaurawa, maswimming pool anga achitaurwa aya hasi kushanda, magedheya ebhora akadonhedzwa. Tichiti kuvabereki batanai secommunity, itori pati yerehabilitation inenge ichitoitika iyoyo kwamuri pamunenge muri busy muchigadzirisa macommunities enyu. Saka ipapo ndo patachida kuti tinatsotsanangura kuti aiwa haisi rehabilitation chete yavari kuzotaura kuti mwana wangu aenda kuchipatara wangu noonekwa nachiremba vakatidzokerai kumba. Vane vatoona chiremba kuti uyu hatifani kupedza nguva yake tinaye pamibhedha, anofanira kuti aende anobatiswa, anoitwa mubato wekumaoko akafanana kana kuruka kana kugadzira magejo kana kupopa maputi chaiwo achimatengesa. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hapana asina basa pane zvataurwa namuzvari wese munhu ane basa. Kana zvatiri kudokwairira tinogona kubatana senharaunda. Munoziva kuti kudini nharaunda nenharaunda ikaita chinhu chayo chimwe chete tinobudirira. Zvino tese chifungai kuwanda kwatakaita mukati menyika yedu tikangotarisira kunzi achaenda kuchipatara chimwe chete kana kuti kuzvipatara zviviri, asi tinogona kugadzira zvinhu kunharaunda ikoko. Tinga tinoita mudengu kana tiri pandufu kana tiri pani zvinhu zvakaoma tinoita mudengu tichibatsirana ikoko. Kana vana vasina pekutambira mai makwinja nevamwe vese tikabatana hatingaisi here ground kumaraini kwedu tinoisaka. Tikabatana hatingaitire vana here chimwe chinhu chinovapa. Zvino tinomirira kuitirwa anotiitira. Dzimwe nguva hakurumidza asvika, dzimwe nguva asvike nenguva yedu. Takatarisana nedambudziko tatizviti inokurumidza kasangana nechikamu chinotevera. Nzira yatiri kutaura pano mungaone tichiumbira maoko, mungaone tichiseka, ndokutokurukura kwazvo, ndokutobatsirana kwazvo, asi inzira yerufu, inzira yekuzingaira, inzira yematambudziko, inzira yekuremerwa, inzira yekurasikirwa, inzira yezvese zvingarwadze munhu nemhuri yake nenyika yake yese. Ndoda kumboenda pabazi rimwe itinzwe. Tinotenda maichisamba. Inini ndakamirira bazi resource mobilization and economic strengthening. Resource mobilization kazhinji munhu ngati resource mobilization atofunga zvemari. Right, yes, mari tinoida kuti ma pillars ese iwo akwanise kufamba zvakanaka, ma activities echienda mberi kunodowa mari. Right, manzwa superintendent ataura kuti doda kutengwa ma gadgets kuti vaone we dictate ma drugs echipinda nema trucks awa. Ma gadgets yo anodhura anoda mari. Sandro bazi randamirira resource mobilization. Ndizvozvo mashoko akanaka mbawuchirai maoko vari kuenderera havo mberi. Vari kuenderera havo mberi ndizvozvo chaizvo, nokuti tinoti kana tichitarisa kune dzimwe nyika tichiona hapana zvishoma zvino vanozviwana kunyange zviri muhiri yebhutsu, vanozviwana kunyange zviri muvhiri remotikari, vanozviwana kunyange zviri mudumbu. Ndizvo zvavari kutaura kuti ndo zvavanodawo kuti tigadzirise kuno kuZimbabwe. Mari ikabuda ikawanikwa zviri mudumbu mako zvichawanikwa. Handei. Tinotenda. Uchibva pamari resources atikutarisa evanhu, human resources.
ndo akakosha futi because ndo manesi ndo madhokotera ndo mabuilder anotivakira nekurenovheta ma rehabilitation centers yatinenge tapiwa. Saka mama resources atinenge tichida futi ma services vanhu vechidonata ma services avo ma youth echita ma peer education vechienda kune mavo vavo ma youth vechitaura nezvemadrug echipera. So ndio ma resources yatinenge tichimobilize isusu as resource mobilization pillars. Ndizvozvo vataura pamusoro pezvikwanisiro vauchire maoko. Hapana chinhu chinofamba pasina chikwanisiro. Ndingamboda kuti musikana uyu ataure achitipa rwendo rwake. Zviri kwaari hapana ndiwo umbowo usina kugombedzerwa. Maita enyu mama Maisamba makadi enyu mese. Nechekutanga ndoda kutenda hangu Zimbabwe muri yeZimbabwe kuti iri kuacknowledge kuti we are having a problem muZimbabwe medu as a youth. Hazisi nyore kuti vanhu vanzwisise kuti drug and substance abuse chirwere. Zvakanditorera nguva yakawandisa stiri kuti nditange kutonzwisisa inini pachangu kuti chirwere. Inini ndaiabusa for 8 years before ndakwanisa kuwana rubatsiro. Ndabuda murehab, ndatobva kucelebration yekubuda murehab nhasi. Ndakauya straight kunoku. Muchire maoko. And murehab macho ndakagara 1 year 7 months. Kubuda kudai. Recovery is a process Maisamba. Azitore 1 day, azitore 1 month because 1 month chete detox yekuti zvibude musystem mako. And then pane kukanganisika kwakaita brain dzako nemararamiro ako because inini pandakazowana rubatsiro ndandakurarama semhuka chaiyo. Andikwanise kuti ndingati ndanga ndiri munhu. And zvanga zvandanga ndakaita ndaitwa ngemwana ane 12 years miri. Ndanga ndiri mudiki. Ndakakanganiswa nemadrugs akawandisa. Ndanga ndirimo muCrystal meth, ndanga ndirimo mumbanje, mucocaine, ecstasy. Wawa hapana chanisina kutraya. Asi ndiri kufara zvisingaite kuti muri yeZimbabwe iri kunzwisisa. Nekuti vanhu vakasanzwisisa kuti chirwere hapana kwatiri kuenda. Nekuti chirwere chacho chinotokanganisa even pfungwa, mafungiro, mararamiro, maaspirations zvokuti semunhu anti munhu anokura ane chaanenge akatarisira muupenyu kuti inini ndoda kuzodaiso mangwana, ndoda kuzodaiso mangwana. Zvese zvinopera zvinopedzwa nemadrugs. Semaonero angu pandakazorikavha ndaamunhu ndakutaurika naye sematauriro andiri kuita so. Ndakadiscover kuti even drug and substance abuse kana tichiisa futi kuspirituality ka ritori dzidhimoni rinenge rakabata munhu. Hazvisisike kuti chii chinenge chichiitika. And vanhu vanopinda mumasubstance nemutoo wakasiyana siyana. Vamwe vanopinda netrauma, vamwe vanopinda curiosity chaiyo yekuda zvinhu, kungoda kungotraya. Ndo yakatondipinzawo inini. Ndizvozvo muuchire maoko. Ndinoda kukutenda nokushinga. Ndinoda kukutenda nokuti paumbowo tinokushuvira rombo rakanaka kuti udzidzise vamwe kuipa kwazvo. Chiremba munonzwa sei kana chisikana chichitaura kunyika? Mazvita chaizvo Maichisamba ndo zvinhu zvetinenge tichida kuti tinyatsonzwisisa nekuti dzimweni dzenguva kana muchitaura kuti kune vanhu vari pamadrugs vari kunetsekana kuti wobva sei vanhu havanyatsozvinzwisisa. Asi kana maakona example yekuti uyu zvakamira zvakadai zvakadai zvakare vanotibatsirawo kuti vanhu vanzwisise kuti zvawakanga vari pamadrugs wakaenda kuna ani zvikazoita sei process yacho yakamira sei. Iyo inonzi case study kuti vanhu vanyatsonzwisisa. Tinozvifarira chaizvo izvozvo. Asi ndichakangobata Mike Maichisamba ndoda kuti ndipamidzire kuti kana takatarisa madrug and substance abuse president wedu wakati kune national committee nyatsowakai coordination nekuti vanhu vese washandire pamwe chetepo. Saka ndoda kuti ndibudise kuti vanhu veZimbabwe nyatsofarai zvenyu kuti isu senyika yeZimbabwe tatoone strong tinoti Zimbabwe multi-sectoral drug and substance abuse plan
2024 to 2030. Inotaura mapila evanhu vaya vanga vachitaura vaya kuti kune inonzi supply, madrug acho ari kumba nekupiko. Inotaura inoti demand, mayouth ari kuda madrugs acho, zvine chiko chiri kuwanetsa, kushaya mabasa here. Inotaura zvekuti vanobatwawo sei kana vachinge vapa madrugs, harm reduction netreatment yenga ichitaurwa apa. Inotaura kuti saka zvese zvetinoda kuti tiite izvi, mari yacho tichaiwana kupiko. Inobatanidza nevanoita mobilize resources. Inotaurawo zvekuti mitemo yedu yambotaurwa apa ichimbotaurwa zvakare uko iri strong here, yakasimba here kuti igone kufaita chinhu ichochi. Saka ndiri kuti isu maichisamba zvecho, nekutiwo futi community kuri kubva wanhiwawo sekutaura kwaita musikana wekuti ndapona ini, asi paari kudzoka mucommunity maichisamba achagashirwa here kana kuti vanhu vanoti musikana wemadrugs uya uyu musataure naye. Zvese izvozvo takazvinyora, tinobatsira sei vanhu vanga vakadaro, community inobatsira sei. Saka ndiri kuti isu kana muchinge mawana mukana, werengai madocuments acho aripo akawanda wanda chaizvoona zvimwe zvakutobuda umwe aripo kuti zviverengwe chaizvo mazvida maichisamba. Aiwa, tinotenda zvikuru hama neshamwari, vadiwa vatariri nevatereri. Tinoti kana vana vedu vadzoka zvaita musikana uyu, tinopembera, tinopururudza, asi tochitarisa zvino kuti haachadzokera zvakare kundove kuya. Ngatisangane mushaka. Vadiwa vatariri nevatereri, nyaya yei pano chikurura majasi, nyaya yatiri kupiwa nevakotsveri vedu, komiti yemunyika medu inotarira neziso regondo zvinokonzera nezvingaitwe nemabatsidziro ese angaitwe panyaya yezvinodhakwa. Vanotarisa neziso regondo. Vamwe vangati ziso regondo rinoita sei? Ziso regondo rinotarisa kunge mushini, kana vadiki musingarizive munozondibvunza. Amwene ini ndinonzi ambuya sikonzapi shoko, ndiri chibereko chokuzinata. Tinoda kuti titsvage chinhu chinopedza dambudziko zvachose, zvikuru kuvakuru vedu venyika yedu yeZimbabwe. Isusu kumatare kweduwo tinonetseka nevana ava, zvotoda ziso rino mushini muhombe rokutarisa kuti haasi mamhepo aya madrugs. Dzimwe nguva tongozodya mari dzavanhu tichirapa nokuti vanhu tinokara mari. Asi uchinyatsa kuona kuti hapana mamhepo aripo, hapana chikwambo chakamboiswa nababa mukuru madrugs. Saka solution tibatsireyo. Isusu tinotumira mishonga kudiaspora. Mishonga yedu inodarika napa customs. Hapana chitsotsi chaunofa wakaita kuisa reza mukati momushonga kana kuti tsono. Zvadhakwa. Pasele haiende kumurwere. Saka ndiri kuti inini ukaona gonzo richibva kumunda rinopfuura nomudura kuti ripindire nzungu mudura. Kodura raende piko rakadzivirira nzungu. Tibatsire ipapo ndo pane solution chaiyo. Kucustoms reza hadzipfuuri, nariti hadzipfuuri, drug rinopfuura sei. Nokuti isusu muZimbabwe kurarama kwedu kazhinji tinonyatsoona kuti tinokoponora zvavamwe madrugs anobva abroad. Anodarika sei paborder, police force iripo, security iripo. What's happening? Thank you very much. Tinokutendai. Anditi muri kuona kuti churu chiya chiri kukombwa. Vana mbuya ava ndevenyika dzimu, asi vari kutibatsira. Superintendent, zvabuda apa mungade kuti kudii muhurukuru yedu? Ndinotenda hangu maichisamba. Chekutanga ndinoda kuti muzive kuti ratati bandiko resupply reduction harina kungozorora chete. Gore rino totanga nerapera takasunga vanhu vanodarika 10,000. Pavanhu ivavo zvichakufadzai. Pavanhu ivavo havasi vese vatinoti ngavaende kujere. Saka muchiona takaita komiti, pane vamwe vaya vokuti tinofanira kuita rehabilitate and accommodate them back into the community. Nokuti ndo vana vachava ramangwana renyika ino. Tikatarisa panhu vatakasunga ivavo, vanhu vanotosvika 2,000 ndo vanonzi vaya vana mazvikokota vekuunza zvinhu zvinodhaka. Tine vamwe vanotobva kunze kwenyika kunana India vatakabata, vakatenda makore anotosvika 20
vamwe 30 vari kujere izvozvi. Hatingarambi. Ndinoona kuti kumira kuri kuita vataura vanoda kunotaura kuti aiwa corruption iriko. Maichisamba hapana musha usina nini. Chero imimi mukaona isa hatirambi, asi tinoti wapara mhosva mutemo unotora bandiko rawo, munhu wese anosungwa. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vataura manhamba ari pamusoro chaizvo ekuti vanhu vakaramba vachikohwewa vakawanda kudaro dambudziko irori rinopera. Hatidi kumbofungidzira kuti ringapere, tiri kuti rinopera nekuti mashoko nemabasa edu anopedza dambudziko. Ndomboya kwauri Murora. Maita basa mai wangu, maita basa wadare. Ini ndabvawo kupila recommunity reintegration pamwe chete naMuzvare Ruocha. Isusu pila redu rinotungamirwa neMinistry of Public Service, Labour and Social Welfare. We are saying uyai kwatiri ku Department of Social Welfare, tinokupai counseling, tinokubatsirai kuti mudzokere mucommunity. Mukazvitarisa mwana kana akutora madrugs haachagona kuremekedza mubereki, haachagona kuremekedza ari pedyo naye, ivo vabereki havachagona kumugamuchira. Saka community reintegration pillar tinoti vabereki uyai tigare pasi tikupangei mazano kuti mwana zvaanga achitora zvinodhaka mochimugamuchira sei, mochimurera sei. Hatigumire ipapo. Mwana kana angasaende kuchikoro, tino maservices atinawo muministry, tine BIM, taakuchilinga mwana neMinistry of Primary and Secondary Education, mwana akuchiendera mberi nechikoro. Kana anga achida unoita mubato wemaoko, Ministry of Youth iripo, taakuti mwana Ministry of Youth tanyora tsamba, batsirai mwana wedu. Kana anga achida kunorapwa, Ministry of Health iriko, taakuti mwana enda unorapwa. Saka isu tiri kuwanikwa pamakombe apo pa Old Complex, pane Department of Social, tine Psychosocial Support Center iripo, iyo inoongororwa nema clinical psychologists nema social workers. Every day vanenge varipo kuti tikubatsirei kuti upenyu huenderere. Vana kana vachitora zvinodhaka, hatiti mvura yadeuka haichaurereke, tiri kuti uyai ku community reintegration. We are there to save you. Thank you very much, Amai. Munovauchirira maoko. Muri kuona hoche koche. Izvozvo hoche koche yavataura iyo kunge kuruka. Handitika kana uchiruka ukaita hoche koche, ukadai panobuda juice, panobuda doiri. Saka ndozviri kuita kuti kana vabva apa voenda apa, kana vabva apa voenda apa. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri nevateereri, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show. Umo patiri kutarisa nyaya inorwadza, tine urombo dzimwe nguva tinosvika kubatai panyama inorwadza, pada ndo zviri kumba kwenyu, pada ndo zviri pamunharaunda yenyu, asi tiri tese pakuchemana nekupanana mazano. Tasvika muchikamu chatinongoswinya asi tichikanda kunyika zvatinoda kuti titaure. Ndiri kuuya kwauri Muzvare. Maita basa Maichisamba. Ini toda ngotaura nyaya yekuti kana masangana nedambudziko mumba kana kuti mumusha kana mucommunity menyu, zvinoda kuti mubatane, musatya. Kana mawana paine makororo, totomati makororo vari kuda kuparadza upenyu hwevamwe vachitengesa zvinodhaka, musavhundusirwa kuti ini ndinoziva nhingi, ndinoziva nhingi. Ripotai makasununguka, munochengetedzwa, ndo basa rezitarapi yedu iripo pakukuchengetedzai. Saka tine nhamba dzinoti 0714 647 002. Ndichadzokorora 0714 647 002. Inhamba dzenet 1 Maichisamba. Ndizvo vadikani vari kudziona dziri kutofamba pachivhitivhiti. Ito free number. Unofona mahara uchishandisawo nhamba yako yenet 1. Muchitizivisa pamabata makororo, nyangwe pamafungira, tinosvika tichinoongorora kuti ndizvo here zvamaona. Maita mwana kana kuti maita baba kana mai vari kutora zvinodhaka, kana vamuri kufungira kuti vari kutengesa zvinodhaka, tizivisei. Ende nhamba idzodzi futi munokwanisa kuwana yatinoti online psychosocial support. Mune muchipiwa macounseling service ipapo, munenge muchipiwa futi imwe information ine zvechekuita nemadrugs. Chamaona mumba chamusinganzwisisi chamafungira kuti idrug, taurai panhamba idzodzo muchichitsanangura kuti chakamira sei. Munobva matoudzwa kuti yamaona iCrystal Meth, yamaona imbanje, mazvita. Tinokutendai.
Ndinotenda Maichisamba. Ndinoda kungoti ndiudze nyika yese kuti ve-drugs and narcotics vanga vachingova muHarare nemuBulawayo. Asi kubudikidza nekomiti tava kumaprovinsi ese enyika. Saka drugs and narcotics yavako. Chandinozokumbira chekugumisisa ngativei neukama hwakanaka mapurisa nevanhu. Toda kuti nyaya dziuye muchishandisa nhamba dzamapuwa idzi naMuzvare. Tinotenda. Tinokutendai. Mazvita Maichisamba, chekutanga ndinoti mapila ese ataura asi ye-information haina kutaura perhaps nekuti titori pano tiri kutaura nemi, saka tinokutendai nekutipa nguva iyi kuti tiparidzire titaure maererano ne-drug and substance abuse. Asi chinhu chikuru chendinoda kuti ndipedzisire ndechekuti ngatishande pamwe chetepo tichinga whether tiri mugovernment, muprivate, NGO. Drug and substance abuse haisi yaMaichisamba wega, haisi yemunhu umwe, ndeyedu tese, inotiafekta tese pahutano hwedu, paikonomi yedu, zvakare ikaramba ichingoenderera pamberi inenge yato national security challenge. Mazvita. Kana munhu uchinge uri mukati menyika yako kana mukati menharaunda, inzwa ubasa. Ukanzwa uchine mweya yekuti ndinei nazvo nhai kwamwana wangu here, mangwana mwana wenyu hanzi chawana mumwe chatopfuura. Ndouya pane mamwene chiringazuva chechakukwikidzana nesu. Zvamuri kutaura kuti chawana mumwe achisekwe ndo zviri mumacommunities. Macommunities akufanira kuziva kuti chinhu chese chiri kuitika munyaya dzemadrugs chichavawana. Zvikuru sei mukati medzimba ana baba nana mai vatinoti macaregivers vari kutadza kubatana pamwe chete vachiita kurovana nekuramwirana vana. Kazhinji tinozongoona ana mai vakundundurudzana nevana vari vega, ana baba vakuti mwana wako, ana baba vari kungoda vana chete vanenge vachiita zvakanaka. Tiri kuti ana baba pindai mukati mechirongwa, mufambe nana mai mubatsire vana vari kutambura nezvinodhaka. Zvinodhaka ndezvemunhu wese. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Ndiani mumwe anofunga kuti akasataura anobuda mututu? Ndiani? Ngataure. Vanhu vakungotaura nyaya yemadrugs akubva kunze. Madrugs akugadzirwa nevabereki. Maglobes esa utsvina hwaunawo iwowo ndo mukutora vana vachigadzira madrugs. Saka zvimwe zvacho izvozvo ngatichengetedzei nharaunda yedu. Tine ningi yakaiswa napresident yatinotsvaira, ngatichengetedzei nokuti ndo mukutorwa tsvina dzichigadziriswa maningi madrugs. Tatenda. Mashoko akanaka ari kutaurwa echenjedzo kuti tikagara munharaunda dzakachena tichiza nokuti vana ava vane zvinhu zvavanoda kuedza. Nditi zvatinongoitawo ana mai nana baba pakubika paya kuti tikaedza kuisa kavhinega, kuti tikaedza kuisa kadomasi, kuti tikaedza ndo zvavanoitawo. Saka isusu ngatigarei takatarisa mhuri dzedu tichiona zvokuitika. Mufundisi, chitivharirai chirongwa. Kwete nemunamato asi nemashoko. Maita basa. Maita basa Maichisamba. Tinotenda baba. Chisamba baba wakati mama kuchinja zita uko. Maichisamba. Ini ndoda kukurudzira vemasangano kuti varatidze rudo. Chinonetsa panyaya yemadrugs ndekuti hatisi kuregera vanhu vachiwana kusununguka vachitaura nyaya dzestigma dzekuti tinenge tiri vanhu veutsvene, hatidi vanhu vanotadza, hazvisi kubatsira vanhu varipinda mudambudziko. Nokuti madambudziko aya ari kuuya kune munhu wese, hazvina basa kuti wanga wafamba sei. Asi kana wabatwa nedambudziko usatye kuuya pamberi. Vakuru vemasangano vanofanira kuratidza rudo, kuisa platform yatinoti Love Heaven yekuti wese abatwa nedambudziko ngaasununguke ataure. Uye vanhu vatiri kunyanyotarisa vari kutora zvinodhaka, asi vari affectwa ndevanogara nevano zvinodhaka. Vabereki varipo vamwe vari kutonida kubatsirwa kuti munogara sei nemwana apindwa nedambudziko. Nokuti chiri kurwadza ndechekuti tiri kufokasa kune vano zvinodhaka chete, asi vari kunidha chaiyo imwe counseling ndevanonga vabirwa zvinhu zvakakosha, vanhu vanonga vakanganisirwa nevanhu vapinda mudambudziko iri. Saka tinokurudzirana kumasangano kuti ratidzai rudo kune vabereki vawirwa nedambudziko nevanhu vacho vapinda mudambudziko. Tinotenda. Mashoko akanaka. Vadikani vanga vachitandadzana nesu manzwa zvakawanda
pataurwa zvakawanda isi tinoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ino ihoka yatinobatsirana, uyu achitaura ichi uyu achitaura ichi. Imimi kana muine zvimwe zvamunofunga kuti zvasaririra atirambe, munogona kutiridzira, munogona kutinyorera. Regai nditore mukana uno wekutenda vadare vatyaira chirongwa zvine ungwaru. Tinokutenda Muzvari Ruocha, ndinokutendai Superintendent, ndinokutendai Chiremba. Regai ndigokutendai mese manga makakomba churu. Ndinofunga kuti kwazviri kuenda zvichanobatsira mhuri yese yemuno nekunze kwenyika dzedu. Murogoza kana chaita zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba sho chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane chimwe chikamu. Svondo rinouya tine Dr.